Zim Net Radio. Holding. Number one, number one, number one, number one. You are listening. Are you listening to the station for every nation? Shumari, muzenye Zim Net Radio. Daswira panapa nchiterera manzi. Wangungwa shidoni zandiro zakapenga. Iwe, garapa. Nati garapa unzwe masounds a rudo ni swapana. Izimne tichete yoi. Gore rino kumakwishu, wangwe ndo vakazoti wanyangira yaona, wangwe ndokuti kugona mbava kana muroi kumurongera, zvino panapa hapana kunyangirwa, hapana muroi kana mbava. Vaterere kupera kwegore regarega tinokupa ichironga top 100. Mukana wazaruga kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu, muchivhotera dzimbo dzamuruda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pa website pedu, mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi. Haikona kuzogumba mbuga kana kambo kako kauno isa kashaikwa mu top 100 ini ndatotanga kare ndoto kama sela Mbori ya Zimbabwe magadigo zenyu ndino kuchingamidza pachirongwa huchi pasina nyuchi magadigo Muno ziyo sasino ita ndezo kuti wabatanidza batanidza wasota sota Popo pangwe itaka wika technical vault Ika ono chaya kutiko zuriku vofamba zei Asi nda kadzirisa magadigo zenyu mfunge zenyu kweze kweze kwa muru kutibata muri Regende kutende ine kusapota kwa muno itane penyuro ne kutsigira kwa muno itazvirongwa zvese. Sondo rakapera musi wechishanu hatina kunge tiri pamwe chete. Munongoziva kapaye patinongoti kana Mwari azotendera kuti tisangane. Tinosangana saka ndine hama yepejo pejo akadaira ikoho kubva kuno musiki wedenga. Wakazorora zvavo vari kumusha kuZimbabwe saka ndozvakaita kuti ndisange ndine misondo rapfuura. Asi nasi tiri pamwe chete, we move on, nekuti soko rinozoti chema imune tariro. Nekuti watorwa wapedza pake, zvasarirawo isusu. Ndosaka musina kundiona pachirongwa, ndinodaira vamwe vanofamba pa main page yepa Facebook, makaona ndiri kuisa apology ipapo ndikataiwa mburi yeZimbabwe, munazondiregererawo panapa, ndine mudikani wazorora. Saka takaungana pamwe chete nevamwe tiri kuita Remember, nekungora mba tichingo nyara zana tiri pangwe chete se mori. Dino daira kutikana kune wakati one day. Dino daira kutikune wangwe wangadai waru kuchema mkati mezuwara nasi. Shoma simba osinga haku nyara zemfunge zenyu.
Wari kushaya zano, Solomon waka kumbira zano, wakaripo wanaisho masimba oze. Mburi ya Zimbabwe suru itika mkati mezuwara nasi ndina mkoma Ranga Sagombeto. Ne wakamburo wakambu kanonzi Tina mchayo kamgorana 1999. Wakaburiza kambu kanonzi Tina kakaneza kakazizisa wakazo kaita follow up ne kanonzi postcard. Wakazo kateza ne kanonzi question mark ndo wandine kendina upachiru mkwa mkati mezuwara nasi direct from Baitbridge. Baitbridge vari kone basa asi chikomana chakaberekerwa Marusape umo kwachikore uko makadiko kwachikore Mafaro zita rebasa DJ Mafaro uchipasana news jipa nepenyoro Zimnet Radio regatione karigatione timba uchingamidzana mburi ya Zimbabwe timba uchingamidzana. Makadini makadini vadiwa vatereri zita ndinoitwa actor kana kuti brave matovo mukomana wepazvishavani apa makateerera chirongwa uchipasina nyuchi muchifamba nesisi team ye Mafaro chete promotions on your number 1 internet radio station Zimnet Radio. Yes, I am. Zvakare ndisu timu Mafaro chete on the ground pa South Africa tichifaisa mangoma. Zimbabwe, Zimbabwe. DJ Sugar in the house. Kutibata zwakana kama tima na yese nyika ugo Pechi na fupiriji Paiti piriji Apa pechi na fuzirise ingosha
kwamutoko uyo kunyulia pene kunoenda mabaza akanyulia pamimba akadoka mukati wagalira nanja maiti yeko atano witi yeko kunyangala kuno kumapuno uyo madoka madoka shere. This is DJ Sugar. Anasi kwaka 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 ipa. Akune rirei yema DJs. Tirikita zwe rirei zwe kukandra na zimuti naika. Kusikata manya marounds yacho kusikata mapeta. Asisine inini DJ Sugar. And it just started. Kendra mkoma Mafaro ba UK yapo yesi tiri muno Zimbabwe chombo chikandira kuchando chombo zoswa kuzura atichimanya na chachimuti akusika maitirwa imimi tiri baba kusimuzira vayimbi wa Zimbabwe. I'm calling my former square say. As his name Rume Akato Gari Achimuti. And I'm more than the Katari Ganimbo, Jongo Nyota Nasi. I can't think of Fama now in any. I don't know who can't do any. I'm sure what I say, Rene Nega. Sisters, what is my pet and go, Okuman? Arigeti chifambi naro bora bora mugeti watereri ndino da kumugura madiko kutendai nekuti sumudza kwa muno ita tichisumudzana imi muchisumudzana kakoko vega inditi mobile app yedu is just under maintenance anta kumbosotwa sotwa. Saka vamwe mungange muri kuita dambudziko rokuda kuita tune in via the mobile app munokwanisa kuita tune in muri pa tune in app naika pan app inonzi tune in radio nai tune in radio ndikufunga ndizvo chaizvo baba ndichagadzirisa kana zvisirizo pan app inonzi tune up radio mukapinda ipapo search for Zimnet radio munobatana nesi ipapo kana kuenda pa website. Tukuitira kune vanoda kufamba nesu vanoda kufamba nesu vakatirira pa mobile phones avo asingakwanisa kunge vari pa website on the PC kana pa laptop kana kuti pa desktop pako. Saka pinda pa tune up radio abu wo search for Zimnet radio unosangana nesi ipapo. App radio is under maintenance rumbo sotwa kuti mavote nyenera anenge akuwandisa. Mavoti kuvotera dzimbo dzenye dzegore rino kadza murudo kuti dzipinde mutop 100. Kakaanza choka mobile app saka iri kumbosotwa kuti ione kuti ingaaccommodate here pressure. Musakangano mukupera kwegore musi wa 1 kubva na 2 p.m. mazikati tengida kurovera top 100. Dzimbo dzamuri kusarudza dzamuri kuvotera imi dzamuruda kuti dzipinde pa top 100. Tinozviita panapa saka. Kandai mavoti, via website, kana kuti pa mobile tune up, tune in radio. Mudara wanga, thank you so much, and tenderera, right, apo ya jino nzi tune in radio, mubwa maita search for Simnet radio, papo, tofamba pangwe chete. Mukazonzwa voice ndiri kutraya kumbopolisha voice ipapa ndakanaiwa nemvura mzuno apa ndine zvuda musoro apa ndasiya umbrella munozva mvura ikunoka nechinaya kanoita ngokudirwa kuningirikini iri mvura iri kubva mufridge vakomana imi isaka ndiri kurwisana naye nokuti flu yaida kundibata but munongoziva kuti imi makakosha ndosaka tiripo. Saka ponda papa pomukanzwa mafara ako kosora ayo wazive kuti ndiri kugadzirisa voice Thank you so much mudzara wehanga DJ Soda, thank you so much. Nemese zvenyu meze kaka kufaisa zvinhu pa Zimnet Radio saka chirongwa munochipuwa ne Mafaro Chedi Promotions DJ Mafaro Southeast of England DZ kuno Gillingham ku Kent. Mukati mezvara nhasi be crossing over ku Bait Bridge kuna mukoma Ranga Sagombeto ne vanofamba nechikwata chinonzi RNK Sounds vakati pakambo kanonzi Tina vagoma naimi
saka usasombosuduruka nekuti muchinda wache masasa achoka anenge tina wega wega. Right, ndirikuda kuti ndimbonyatsobatanidza batanidza patoona kuti zvinhu zvacho zvekufamba sei. Karega ndione kuti ndipinde paalbum yavo inonzi kuti zvityise, nekuti vane maalbum akati wandei. Saka ndiri kufamba nemaalbum avo mairi anoti kuti zvityise nakamusambo. Ndo ane dzimbo dzandakabata dzatitange kufamba nadzo pachirongwa, asi vane mamwe maalbum akati ombichana nai. Wese wanofarira R&K sounds kazivisa vamwe zisa vamwe makadiko mure Zimbabwe vari kubata veze. Saka kuti ndinyazoona kuti zvinhu zvese zvabatana panapa, zvinhu zvese zvaita bobo, rega nditore kambo kanonzi Siya Godo kubva paalbum kuti zvityisa mukoma Ranga Sagombeto. Panapa vanga vari kufamba nechikwata chinonzi Shasharume Express, vanga vangochinja zita kuti Shasharume Express kubva paR&K. Saka vakaburisa album inonzi kuti zvityise, rega nditore kambo anonzi Siya Godo, ndiye muimbi watinaye sondo rino. Rega tifambe nako tione kuti patinozobatana nawo zvinhu zvese zvinenge zvanyasoita bobo.
Mama Lisi, Mama Irene, Mama Anita, Tati, David Kufunzela, Kabila, Lome, Abuba, Mapatrao, Amzuri Sana, Tunatembea Pie, Paka Kule, Kasumbalesa. Jarako, I cannot revenge or Jarako. Conoque some Romo Munoseco can and Jing and Dacopo Zan and Jumo de Pongrichak Bazira. Kana mubora izo pasira mwa goesa kagoesa timu yese yawina ndosa tine itaka nemi watereri munodadiza ndosaka tichidzoka pano pane penyuro sondo regrega kana mwazi po mwaripo wagova nemi kambuka nozisiya goro kubva pa album kuti zvichikise mugoma Ranga Sagombeto muimbi wedu sondrino Shasha Miss Rez ndochikwatira angari kufamba naje pa bazi the original band rinonzi RNK Sangunzi Wachina ipa chirongwa mkati mezuwa na nazi Kuda kutasuti waya dzese tambo dzese Tinyaso polisha po ito sa voice Patu batana nao kazi nge sanyaso ita bobo Mwana ya kuni boze kuti ndoka slogan kariko Abwa mea Romeo Gaza Unweza ungo fone ya uzibabu Ndei bianza boze kuti Ndo naira kuni kwa mburi futi mungo tibata boze kuti Mumma, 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 Mumma
takapuwa mazita kasiana siana kurewa kuti mabatiri daka siana siana saka mchono futipana pasurungo sidi saka ngu siana siana ni kutati zumba ita saka fanana Gandipindi pabome ya kanzi kamsambo Nditore kambo kano nzinzenza Mkoma Ranga Sagombeto Aranki saunze Mujimbi weduwe sondrino Magadiko warakutibata Thank you so much for choosing Zimnet Radio We'll be right back.
kutibata ndiku kuchingamidza pachirongwa huchi pasina nyuchi. DJ Mafaro broadcast from DJ Studio Southeast of England. Kamba kanonzi nzenza kufa pao pa mkamzambo mkoma Ranga Sagombeto R&K Sounds muimbi wedu Sondrino. Direct from Bait Bridge, direct from Bait Bridge. Kamba kanonzi nzenza. Kati nunzi ndibikire uchi asi ai waka nunzi andotama nechina kuti zvichikisika pa Zimnet Radio. Murikuisa here mavote, murikuisa here mavote top 100 mure Zimbabwe. Ndai pa website pedu kana pa mobile app mukande mavote dzimo dzamuda kuti dzipinde pa top 100. Zirukita kapana pande zvekuti ndambo chaira mukoma Ranga ndava chaira yabve ari chaya. Ndiri mukoma Mafaro ndipe about 10-15 minutes kuti ndinge nda mudeni. Saka zvichaitika pande zvekuti ndichatora kamwe kambo futi. I'm hoping kuti in the next 10 minutes or so ndinge nda batana navo vanenge va ready kuti tibatane navo mukoma Ranga Sagombeto. Bata, muno waziwa kwa wakati pa kambo kanunzi Tina. Kambo kakaneza kana pa Zimnet Radio pana paka chirikuneza. Zaka daro kandipinde pa album kuti zichikize zakare. Ndiri kungofenganisa maalbum mairi waya. Itore kambo kanunzi Eliza. Ndiri kufunga kuti kambo ika kachipera mkoma Ranga vandi promise wakati yezineze. I'm just 10 minutes away from home. Kando panako connecta na wei papa pakambuka kachipera. I'm just hoping kuti you'll be home and ready for us.
chaiti ya kanaifa. Thank you.
Muri Zimbabwe kune vari kutibata ndokuchingamidzai pachirongo huchi pasina nyuchi. DJ Mafaro ndakabata mushina ndi kuno South East of England ku Desert Studios of kuchillingham Kent. Kunze kuri kutonhora kwavara. Right, panapa kambakanonzi Eliza kubva paalbum kuti zvityise. Kukoma Ranga Sagombeto nechikwata Ranga Sounds. Ndimbo yedu yesvondo rino, zvinenge zvaita regai tigona kuti kambuka chipera apa ndione kuti ndakukonekta navo here manje panapa. Ndinozvo kuti chinongoma punzirwa nemafaro chete promotions vaimbi veZimbabwe live on air kwese kwaanenge vari around the world tinovabata tinosvikako. Saka kambuka chipera, I'm crossing over to Bait Bridge nekuti mgoma Ranga Sagombeto ndoko ari birthday nenyaya yebasa. Don't want to be in the cocoa, bait the bridge gata. Hello, my people, Zaka Naka Nakambo Eliza. Hi, Eliza. Right, Muria Zimbabwe. Zokoro in Zimba. Kaka. Kondozoze. Zaitika and the Sokoti Pananda could out in the. Pinde pachirongo apa baba paita imwe tambo yanditambudza kuzodai aiwasa sota kazhinji kuno vanofamba nechirongo munozva kuti panguva inei tinenge tatovamba nehurukuro sineo madelays aitika kwese muimbi wangu anga asati apa nzvimbo saka aizinezvo apa nzvimbo mukoma Ranga Sagombeto takarega ndichiona kuti ndinga connect navo here Bait Bridge guard kuZimbabwe. Ini ndiri kuno South East of England. Mafaro chete, DJ Mafaro, huchi pasina nyuchi. Wari kuti bata zivisei vamwe. Ikandingo kuzivisei zvakare kuti mobile app yedu is under maintenance. Iri kumbosotwa iri kugadziriswa saka vangade kuti bata via mobile app hamusi kukwanisa. Asi makanga muri pa website veri munoti bata muchikanda mavhoti enyu ipapapo edzimbo dzamunoda kuti dzipinde mutop 100. Munokwanisa zvakare kupinda paapp yakanzi Tune In Radio ukangoenda paapp store wotsvaga Tune In Radio download ipapo. What download then search for Zimnet Radio not one at the paper can all go to Fambanes who sing at the Kuraski when it's wrong. Zagamore Zimbabwe can't you on a panapa to one a panapa and the chair on Narikunam Koma Ranga Sagombeto to Fambanich wrong what one. Zimbabwe sekutaura kwandaitaka kuti nhasi ndina mugoma Ranga Sagombeto VRNK Sounds munowaziva kubvira 1999 pavakaburitsa kambo kakanetsa tina mugoma Ranga mungade kuchingamidza vatereri here nekubva mangofamba nezvo nechirongwa muchitibatisa honorondo yeupenyu hwenyu. Makadii mugoma Mafaro, makadii mhuri yeZimbabwe kuno kuZimbabwe nekuUK. Ndinofara kupinda muprogram yenyu. Ndonzi Ranga Sagombeto wechikwata cheR&K African Sounds. Makati ziyani kambo kedu kekutanga kainzi tina mgore ra 1999. Ndakabere kerwa kwarisape kunonzi kwa chikore makura kati wande ya fora murumedu tiripo 9 ini ndino kutanga. Ndichirangarirawo kutanga kunzwa kwandakaita kambokanonzi tina aiwa ndinozva kuti RNK zita rakafamba nenyika amena kuti mungade kutibatiswa kuti makazomboti mawanawo here mukana wokuti mune nyika dzimwe dzamakatenderera michirova musambo muchinzwisa vatereri vachinzwa kuti vagomana RNK Sounds vanokwatura sei ngoma. Ndinofara kuti music yedu yakatambirwa zvakanyanya. Takakwanisa kutenderera munyika dzakawanda tichiri dzamagitari nepamusa pemusic iyoyi. Takaridza nzvimbo nyika dzakafanana na Mozambique, Namibia neSouth Africa.
2003-2004 mungade kutiudzawo here kuti pa inspiration apa pane muimbi here akakwe inspire uye zvekurova magitari izvi makazvitanga sei pane vaimbi vaire vakandi inspire music vekutanga ndi Simon Chimbetu ukateerera song yedu kuti tsina unaona kuti taka ndaimba twesa majacks sezvakaita song ya Simon Chimbetu iye inonzi Simba nederere ndiye munhu akanyanya kundi inspire munhu andakaita ulagiri kusangana naye tichitaura naye achitikurudzirawo pano napo nemusic yalena dembo zvakare ndiyo yandakakura ndichiteerera ini ndakakura ndine passion yemagitare ndaichezera vaimbi vakawanda kusanganisira iyo vandachitaura Simon Chimbetu nalena dembo nevamwe asi ndakazonyanya inspirewa nealbum rachopa lullaby ndanga ndapedzawo chikoro nechichi saka ndo album rakanyanya kundi inspire ndobva ndatanga kutsvaga vanhu vekuridza navo by that time kevhanga ari kumusha ndakatanga ndichiimba nemumwe mufana ainzi Bothwe Butawo takati chovhei zvishoma ndobva ndazodeedza Kelvin since angari takakura tichiitira vanhu vaiurira naSereke and the fun part ndeyekuti inini ndaiti magitara akaflopa let me rope in mumwe munhu wekuti kana zvikanzi zvadhakwa tinongonzi zvadhakwa 3 days ndomaitikira zvakaita ndakazonodaidza Kevin ndikamubatisa malines ndobva tatotanga kurova musambo ko mubasa remumhanziri rekufamba muchirova munyika yezimbabwe mune vamwe here vaimbi vamunogona kunge makaita share mastage navo kana vamakambobatana navo mukarova macollaborations ndakakwanisawo kuridza magitari nevaimba vakasiyana siyana kubva kuna Oliver Mtukudzi wana Peter tazvida vasati vashaya nemafriends angu ana Admire Kasenga ndikakwanisa kuridzawo nana Tongai Moyo Chakavhu nana Alec Macheso tingati vaimbi vegeneration yedu vakawanda ndakakwanisa kunge ndichishiya navo stage Mugoma Ranga chimbobatai makadaro katimbotsvaga zvimwira mwira mbichana gore rino kumakwizvu vamwe ndo vakazoti kwanyangira yaona vamwe ndokuti kugona mbavha kana muroi kumurongera zvino pana hapana kunyangirwa hapana muroi kana mbavha vatereri kupera kwegore rega rega tinokupa ichironga top 100 mukana wazaruga kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuruda kuti dzipinde muchirongwa umo download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pawebsite pedu mototanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi haikona kuzogumba uga kana kambo kako kauno isa kashaikwa mu top 100 ini ndatotanga kare oh dipano ndauya na Mafaro oh dipano ndauya na Joy ngoma sangu munyapo yakaeka kujao kusina mabonzo Goma zangu uche unozipa kungojao kusina mazana tashika mabuja magadi wasigiri zita ndini wenyu watenza wa DPGC newakumana we orchestra ndoro chena kings ndakateerera my number one radio station Zimnet Radio pori kunorera pene thank you You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today.
Yo, this is BK and Kaz, and you're listening to Zimnet Radio. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Mburi ya Zimbabwe kuna varikuti bata pachirungo uchi pasi na nyuchi mkati mezuwara nasi ndi mbait bridge na mkoma Ranga Sagombeto regati nzwe kambo kanonzi ema kuva pa album yao kamo sambo zirukiti kapana hapa ndezu kuti ndi changa ndiri kutora manzi kuva pa album yao mawiri andi nao noti kamo sambo na neri nonzi kuti zichikise saka regandi pinde pa album kamo sambo titore kambo kanonzi ema itirwe zakanaka nagweka kavaka vakomana RNK sounds mugoma Ranga Sagombeto vakomana imizviri sese muri Zimbabwe. I know.
ndinodaira kuti maitiro zvakanaka nekambo ema kari kubva paalbum kamusambo inova imwe ema album dzamukoma Ranga Sagombeto pamwe chete na Kevi vachifamba nechikwata RNK Sounds tiri pachirongo huchi pasina nyuchi chatinokunzirai vaimbi veZimbabwe sondo rega rega nguva dzese dzese baza rese ndinogara ndakataura kuti rine zvinetswa rine advantages nema disadvantages mukati mebasa rekuva muimbi mungade kuti batisawo here kuti ndiapi ma challenges amuri kusangana nawo uyeze mungade kubva mazoti batisawo here kuti chikwata chenyu chakamira sei ma challenges atiri kusangana nawo music parizvino inyaya piracy piracy takanunoka kuita cab zvekuti yaenderera zvekuti zvakunetsa kudhara muno waigononotenga ini ndakatenga mota nemari yemakasetsi zvinova iko zvine zvisaitike vakomana vepiracy vari kutirova kusere nekusere imwewo nyaya challenging mwatinayo ndemainstruments kudhara taishandisa mainstruments ataishandisa asi outdated vanhu vava kushandisa mainstruments ezvino zvino ane sound yakanaka ndo imwe challenge yedu yatinayo zvinhu zvedu zvazvekudhara saka tirimushishi kuzama tirimushishi kuzama kuupgrade mainstruments nezvimwe zvakadaro tinowo futi problem yemadancing groups nedanzo music ukatarisa unoona kuti madancing groups vanochaja mari iri pasi pasi nenyaya yekuti havashandise mainstruments vanongoenda mubhava votanga kutamba saka vanochaja mari iri pasi zvekuti mapromoters akawanda anopedzisira akuchuza kutora ivo madancers madancing groups ava and then dancehall music zvimwe chete anongoenda munhu ari one maybe nememory stick yake autoplayer music yake achichaja mari iri pasi saka kuti vanhu vazokwanisa va nechijairo chia chekuti zviri nani tishandise mari shoma kumadancing groups kana madanzo groups saka imwe challenge yatinayo yakaomarara pachikwata chedu vanhu vese vamaiziva kana kuti vamakaona anga vemagitaris varipo kusiya kwemukomana one akatisiya airiza rhythm asi akareplaceswa nemumwe aringoteverawo tsoka dzake saka music yedu haina mutsauko sereki nenyaya yekuti vanhu vese vakabata basa pekutanga varipo regai timbodzoka kamumhuri yamakaberekwa imimi kana kudzinza ramakaberekwa kune aiitawo here zvekuimba musati mazotangawo imimi mumhuri medu hapana vandoziva akamboita zvekuimba hapana vandoziva ndakambotrai kubvunzawo but handina kubvira ndakutswa kuti pane munhu akamboita sekuimba aso mufamily medu ndine sister yangu inotera mashure mangu she's a very good singer kubva kuchurch I think ndiye munhu one andingati anotikwanisei kuimba otherwise kufamily yedu kudzinza kwedu vakawanda vacho zvekuimba izvo zviri kure navo mukukurukura kwandinoita nevaimbi vazhinji vamwe vari kundibatisa kuti mashows mazuva anaya anenge ari kuti netsei pakuti dzimwe dzenguva mukaenda munotoita ari maflat fee yekuti munenge mawirirana ningirikini figa napromota zvekuti muende munoda kuti mutange kuvhura pemuchiita magate takings mazuva anaya zvinenge zvaakuti netsei ameno kuti imimi pamashows apa muri kuita here uye zvakakumiriraiwo sei panyaya yekutenderera muchero wangoma mashows mashows tiri kuita pano ipapo especially kana pane vanenge vatikoka nekuti iko zvinoizvi mashows achona akunetsa kuti munyika hazvinonyatsomira zvakanaka mari hakuna asi pakaita promota anotiudza kuti yemurize toita agree on a certain fee
Kuti batise yoga kuti imimi munozipiwawo sei zvekunyora manzi izvizvi. Munoita zvekurota here imimi kana kuti munongotarisawo muona situation kuti ai isvitso cheni inogona kundipa kambo uyezve mungade kubva madibatisa here kuti muchikwata muchikwata munoridza gitare ripi kana muchirova kana kuti aiwa munosirova vamwe pamunenge muchiita mashows paya apa imi mangorova malead vocals uyezve makaridzidzira sei gitare iro riri. Sinoitika kwandiri ndechekuti kana song ichaya kwandiri handiita zvekuifosa. Kana song ikauya kwandiri anouya ari malyrics zvishoma nezvishoma. Kudhara taiwanzo kuti kana ndabata malyrics anoenda bata ndonyora pasi. But in a few cases kazhinji kwacho anongoclicka mumusoro. Saka nekuya kwetechnology kwezvinoizvi malyrics akauya it's like ndinoumba song inoya mumusoro ndoiumba zvishoma nezvishoma zvishoma nezvishoma song one inogona kutora zvodipenda nekuti song yacho iri kuya malyrics acho ari kuya zvakadii. Sometimes song inogona kutorera kana mwedzi wese ndichigadzirisa it's like inenge iri skeleton yandinenge ichifila fila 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 zvimwe ndichiwedzera zvimwe ndichibvisa. Ikozvo nenyaya yemafones ndoti malyrics akauya ndinoarekoda mufoni kuti ndisa makanganwe. Ndomanyorero atinoita nzivo dzedu. Patakatanga music ini ndaini ndanyora masongs ndindakanyora album yekutanga inana T9 ndikanyora zuva raH2 Kelvin anga ari backing vocalist and panguva yacho anga asiri interested nezvekuita malead vocals. Then album yechitatu yatakaita tese inonziyo inana Christmas Parseva inonzi Mhemberero ini ndakaita 3 Kelvin akaita 3 ini ndakaita question mark Mhemberero namusimbote KV akaitawo Joy amai vasimba and the other one Shiri wakonewa. Ini gitara rando ridza kana rando farira zvakare irhythm riya rinojega musambo asine mhaka yekuti pama live shows rhythm inonetsa kuridza kana uchiimba saka in most cases ndoridza ndichibatsira ne main rhythm. Ya makodzi ndakadzidziswa na rhythmist wangu ndiyakandibatisa makodzi ndaingobata patoo zvimwe zvezva but ndiyakazinyatsondipolisha zvakanaka. Mukomaranga regai timbozivisa vateereri nezvimwe zvinhu zvavari kufanirwa kunge vari kutarisana nazvo mukati memwedzi uno wakuya gore ra kupera kudai izvi regai timbotora kabreak michana zvakare. Makateerera to your number one internet radio station Zimnet Radio pombonokai mutapirirwe ndini wenyu Ami Jemanda and the rhythms of Africa. Pombonoka utambekani fara wakateerera mumanzi nemainterview zvese zviri pano Zimnet yakapenga yakapengera iwewe neni wacho kuti tibatane. One love, I'm out. We play the best music from Zimbabwe 24/7, 365 days. Stay with ZimNet Radio. Make the whole world know about your business. Advertise with ZimNet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Gore rino kumakwizhu vamwe ndovakazoti wanyangira yaona vamwe ndokuti kugona mbavha kana muroi kumurongera zvino pana hapana kunyangirwa hapana muroi kana mbavha vatereri kupera kwegore regarega tinokupa ichironga top 100 mukana wazaruga kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuruda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pa website pedu mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi haikona kuzogu mbuga kana kambo kako kauno isa kashaikwa mu top 100 ini ndatotanga kare. Makadi zita rangu ndinonzi Romeo Gasa ni extra valembe
makatirira yu number one internet radio station, Zimnet Radio. Thank you. Regai ndipinde zakare pane rimwe album kuti zvitsikise nditore kamba kanonzi Mano Mano mukoma Ranga Sagombeto apa vanga vakufamba neboys zinonzi Shasharume Express akoma naimi regati nzunyaya chekuti inyaya yego Mano Mano panapa andodai kuti mukitiro zvakanaka muri Zimbabwe nasi ndinakoma Ranga Sagombeto munovaziva vakarova debut album ravo panga pari kamba kanonzi Tina muna 1999 apa nasi tamboa tirega tinzo kuti zviri seiko vanenge vanyanya kuti zii kunyarara. Thank you.
Sagombeto, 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 Sagombeto,
kisha kana nikate ya misungo kaswera nabata njiva sikuta neshikwari engari no sigo njipa wana aywa inina kumba kumbusha kana nikasha njira ambuya kashika babika nubi rubisa netakataka engari no sigo kuta wana aywa inina kumba kumbusha kana nikayenda guru kuma kasuka nabata mburi zipembe neshikwaya engari no sigo njipa wana aywa Gambo mano mano kubva pa kuti zvichikise pane nyaya ipapapa munoziva zvinoitika ndezvekuti vanhu muchinge mawanana munowanana muri vaviri yaika asi munoda kuzoziva kuti both sides kune hama saka kuti zvinhu zvinyasoita zvakanaka ka zvinoda kuti hama dzacho nedzodzo munenge mato part of the family wekwatizvara wekwambuya wekwamweni nekwatizvara nehama dzese my extended family dzato part of the family saka chinenge chapo ndechekutongoti tinoda kuti titodanana sehama nehama tichibatana zvakanaka haikona kuti rimwe side rinofevhwa rimwe side roitirwa utsinye magari akadarana kunaka kambo mano mano ndokamabva kunzwa mugoma Ranga Sagombeto ndovandina mukati mezvara nhasi best in bed bridge mubvunzo unowandina bawandatina mbovunza basi ndofunganira sichatira zvakanaka nekuti mimi ne experience yamanayo kubvira pamakatanga kurova kuna 1999 mungade kumbotitsana kuriro here mukoma Ranga kuti sei mhanzi zhinji dzairohwa for about 4-5 minutes max apana dzimbo dzaizorohwa fanika zvine zvekuti unonzwa song 1 ichisvika kuma 9 minutes 10 minutes 15 minutes zvanga zvakamira sei ya ndona sekuti hangu kudhara tinenge taidzvanyirirwa paku limitwa pa time ye kureba kwemhanzi nenyaya yekuti magitare ane intro inogonotora kana minute yose then poita time yekuimba the first part song yozochinja mombosombosiya ma rhythm unozama museveka sungura wanoda unyatso kupfumbura mhute saka papa sina time chayo yakakwana yekuti wano even ma guitarist anyatso showcase talent yao iko zvinezi takwanisa kukwiridza ma songs ano stretch up to 15 minutes tinokwanisa kuita yeye kuti tinosiya rhythm irega bass irega lead irioga pane takapowa tane space yekunyatsoita zvatoda I think it's a good idea yekuti ma songs akazorebeswa handizivi kuti tichaita kuti ma songs ashotenwe panguva yacho but iko zvinezi we are enjoying ourselves and nyaya ema minutes akawezerwa plus the sky is the limit unokwanisa kucreata kusvika paunoda regai timbotarisa kapanguva yenyaya munenge makasununguka iyeya musiri kuita zvemumhanzi musiri kubasa munotandara mune vamwe muchikurukura dzipi kana muchipinda nedzipi akavarai kuti vamwe vanengoswera vachitamba tsoro kadrafti zavo ndo time yavo inoyetirawo zvakanaka kumbopombonoka ya pa free time yangu inini ndiri munhu anofarira bhora sereke saka pa free time yangu ndinombo manya home ground nemabuzers ndinofarira futi zveweight lifting ya ndinomboenda ndonosimudza futi asi nyanyanye nguva yangu yakawanda ndiroipedzera ngu bhora nekuteerera music especially music yakasiyana-siyana ndakawana privilege yekufamba kwakawanda nyika dzakawanda kunana Tanzania ndine music yeko ndine collection yeko ndine collection yekuzambia ndine collection yemamissions ekunana DRC saka ndinogara pasi ndichiteerera music yekune dzimwe nyika pamwe nekuonawo bhora ndosapota Arsenal
ndimboti njengei bichana mune zvemumanzi izvi amene kana makasununguka mungati kuti batisa here kuti mune rimwe basa here ramunoita besides manzi nekuti mazana ya zvinhu zvacho zvakuda kutorwa double double kune vamwe vandakanzwa achitoti vane ma full time job zvemanzi zvakutoita iri part time nekuti zvinhu zvacho na izvinenge zviri kuti home zvinenge zvikome mumanzomo tibatisei kana makasununguka mukomaranga. Yeah, and tonight customs clearing per Bedford border, especially motor ex-Japan vehicles. Jitoro chedu chiri pejo pejo, saka rikatimbo pinda, saka rimu jitoro muri ya Zimbabwe, ndiro dairu kumbukitiro saka naka nechirongwa. Sitarangu duitwa Clifford Mtaiki, mtunga miru echikuwa taokestera varaizo chiri based munom South Africa. Makatira yo number one internet radio station, Zimnet Radio. Toda umbukunzi isai. Kanzisa ke album ratukita riri kubikwa enda kuti nimbokimbirai ma lyrics e song inonzi Samusa. Song iyo ndiye rumba inoimba sekudaiso kumafaro vakuru vemafaro tasika bata pasi chiunone koko uchanzwa manyukunyu kumafaro vakuru vemafaro tasika bata pasi chiunone koko uchanzwa manyukunyu pakutamba ngoma tinodava nefiga rinosheka samu samu saiwe swedera ndakunzwa manyukunyu pakutamba ngoma tinodava nefiga rinosheka samu samu saiwe swedera anda kunza manyuku nyuku ndiko kambuka chuka nonzi Samusa. Watch out pa next album tu because nzaka naka chaizo mchanaki rosterek. The best internet radio station. The best hip music every time you turn us on. Every time you turn us on there's another hit song coming on. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Gore rino kumakwishu vamwe ndo vakazoti kwanyangira yaona vamwe ndo kuti kugona mbavha kana muroi kumurongera zvino pana pa hapana kunyangirwa hapana muroi kana mbavha vaterere kupera kwegore regarega tinokupa ichironga top 100 mukana wazaruga kuti muchitanga kukanda mavhotsi enyu muchivhotera dzimbo dzamuruda kuti dzipinde muchirongwa umo. Download Zimnet Radio mobile app kana kuenda pa website pedu mutotanga kukanda mavhotsi enyu izvezvi haikona kuzogu mbuga kana kambu kako kauno isa kashisaikwa mu top 100 ini datotanga kare. Makana kisa Jehova o baba hondo za munorwa ndina sera nadzo muri mukuru musiki wedenga na pasi babaka ndatenda mwana ehe. This is Papa Tongo and Super Generation. Makatera yo number one internet radio station. Zimnet Radio. Aha. Muri ye Zimbabwe zvazvinoita kandese kuti tikati taure taure tovatarowa manzi taure taure taura manzi rega ndipinde pa album kamusambo pandoda kutora kambo shasharume tinzo kuti shasha dzacho dzakaita zvokuita sei kwedzo dzidzi. Like it to be. May their souls rest in peace.
Gambo karikuti yauchidza neshasharume dzakadedzwa dzikadaira asi vakatisiyira manzi yatiri kutandara nayo manzi yatinofara nayo nguva dzese makatigonera kana makatigonera dzimwe dzenguva wangu tinozokanganwa kuti tine vaimbi vatakamhenge tiinavo Gambo Shasharume kubva kuna mukoma Ranga Sagombeto vari kufamba nechikwata RNK Sounds. Mukoma Ranga, mungade kutibatisawo here kuti zvakakumirirawo sei panyaya maairplays mazuva anaya manzi dzenyu dzokurowa here munhepenyuro dzeZimbabwe hakunokoka handiri kunyeberai aiwa vanhu vanotoziziva kuti RNK iriko shasharume dziriko mungade kubva matoya here mukana uno zvakare wokumbotiita run down some of the tracks from album zenyu amati matsikisa ndinozva kuti mane maalbum akati one day tibatiseiwa dzamungango kwanisa kuti mungoita run through zvenyu track by track muchingotibatisa kuti zvanga zvauya sei maizvipuwa sei nyaya yacho yanga iri mukambo kachona yanga iri yei. Ya wakomana vari kushanda basa ravo pazine vhenyuro tiri kudzidzwa zvakanyanya pazine vhenyuro dzekuZimbabwe especially pama programs akafanana ne kwaziso ma request shows aya zvichira kuti vanhu vachiri kufarira musambo kashoma kuti zviva ridoke vasina kumbo requesta ma songs edu pakwaziso nema programs nziyo dzinoti tina ndafunga kaviri
na question mark ndiona kuzibataniza nekuti zine theme imwe chete takati taita song yekuti tina ndobva yaita mukurumbira producer wedu wetime on mabaleka the late ndobva atiudza kuti munofanira kucontinua nyaya iyoyi ndobva taenda pana ndafunga kaviri tina adzoka manje patakazonoita album H3 mhemberero takanzi zvakare dzokorodzai nyaya iyoyi zvakare saka nzive dzidzi ndongozibatanidza dziri nhatu dzine theme imwe chete paalbum rakanzi kamusambo pane kambo kanonzi ema kanotaura nezverudo munhu anenge achiadmire mudiwa wake zvekusika pakuti musi wemuvhuro ndokumbira kuti ukweshe manga ndoda unokutengera hembe dzemberi apa taikurudzira rudo kuvanhu kuti kana uchiona mudiwa wako especially mukadzi ne unofanira kuti ukamuona unonzwa tsitsi kuti ah munhu uyu akabva kumba kwavo kuya kuzochengeta inini nemhuri yangu that kind of thing saka pana ema munhu ari kupuraisa mukadzi wake pachristmas pareserve apa inotifungisa machristmas ekudhara zvinhu zvakafanana nechingwa mabiko aya ekuti chingwa jemu majarini ndinoona zvanga zvisati zvava common selek especially kune vanhu vanogara kumusha unlike this days yekuti vanhu vanodya rice every day vanhu vanodya chicken every day kudhara isu tichakurawo isusu pachristmas kwaurayiwa kana mombe pamusha kwaibezwa vazukuru vana sekuru vana tete vana baba munini vataitaura vana baba munini costa vana hanzvadzi kenisiya vese vaidezwa moungana modya christmas muri pamwe chete muchitamba marecords mute chipfumburwa yanga iri nguva yakanaka nguva yechristmas yataitamba makore ekara aya pane song iri pane album randakaita nevakomana weshasha room express inonzi marway song iyoyi ino discourage kurambana kuti vanhu hamufani kurambana nekuti kana makambodanana mukasuka pakuroorana pane chemistry iripo pakati penyu saka that chemistry inogona kutadza kudissolve saka munofanira kuti mutsvage maways ekuti mukwanise kubatsirwa nevamwe vanokwanisa kunge vachikukanselai vangaite kana mapasta kana vanhu vakuru mukambo ikaka unoona kuti uyu marway aishungurudza murume kusvika varambana then murume ndobva azowanawo mukadzi ne saka akurwadziwa akuya kuzodisturba marriage aifanira kunge akafunga nezvazvo asati arambana nemurume wake saka song iyoyi ino discourage idea yekuti vanhu varambane nekuti chemistry yachona iyo yandachitaura nezvayo inenge ichitongoripo munhu wakambogara naye kana munhu akambokuroora anoramba achiclika mupfungwa dzako kazhinji kazhinji pamasongs ose andakanyora so far song inondibata zvakanyanya song inotichero pangave palive show wakomana unoziva kuti kana mukuru atanga song iyoyo hapasaiti kwezimafanisi isong inonzi musimboti musimboti ndakanyora ndakadzamirwa stereki zvinhu zvanga zvisingafambi zvakanaka saka taichema tisitizo tisinungureiwo mutiregerere kana tichinge tatadza at the same time lead vocal rinozodudzira richitizvo usakanganwe kwawakabva usakanganwe kuti une musimboti nekuti pamberi apa zvinhu zvikakunesa ndokunobva mamwe maproblems ekuti unokanganwa ungagona kukanganwa vabereki unogona kukanganwa chitendero chako vangave vadzimu kana kuti angave mwari wako usangofunga mwari chete kana uchinge uri matambudziko saka song iyoyi ndo song inondibata zvakanyanya inonyatsosimudza spirit yangu zvakanyatsonaka
Mano mano ama guru wangu kuramba amaze murume inyaya zinoitika misine nguva matinogara umu pane ma instance ekuti kana munhu aroorwa kazhinji zvinonzi hauna kuroorerwa murume wako chete pane extended family pane vakoma pane vanin'ina vasikoma vanin'ina vanasisi vemurume hama dzemurume unofanira kunge uchi wabata zvakanaka uchichengetana navo zvakanaka musong pane chikomana chiri kuchema kuti amaiguru havasi kundibata zvakanaka kuti ndiuze mukoma ndinotya kuti ndingaparadze imba yemunhu asi at the same time munhu anongona kunge ari kudhorobha ari kutsvaga basa akajegerawo ari pamba pamukoma but hapasi kugarika saka munhu ari kushungurudzika nekurwadzikana zvokutozofunga kuti dai ndikazowira zvangu kumusha ndosvika ambuya wabika nhopi kwata kwata nezvimwe saka song iyoyi inokurudzira kuti kana muchinge maroorana tisingatarisi kumukadzi chete chero kumurume kana maroora mufamily unofanira kuti ude chero hama dzemukadzi wako mukadzi wako achidawo hama dzako nekuti mune mafamily imwe chete mhuri yezimbabwe mukati mezuva ranhasi ndiri kukurukurana namugoma Ranga Sagombeto asi izvo zvakuita ndezvekuti tasvika pakaperera pakupedza chirongwa handingati pakaperera chirongwa nekutai wakati chiripo pachirongwa pa nai akumana ashona futi right mugoma Ranga ndakuda kuti tipedzise panapa mune vanhu vamungade kuti mukwazise here uyezve kana mune any mashoko amungade kutaura kumhuri yezimbabwe mukana uno ndewenyu itai zvamunoda nawo ndoda hangu kukwazisa mafans edu ose muzimbabwe nepasi rose ndichiti rambai muchitisigira rambai muchitisimbisa rambai muchiti pahope tava nenguva yakanaka mukoma Mafaro ndokutendai nekundikwanisa muchirongwa chenyu cheuchi pasina nyushi unoona kana pakata mukoko une uchi nyuchi dzacho dzisipo I don't know kuti chii chinoitika ipapo pane panotobarara mhanywa because nyuchi dzacho dzinenge dzisipo ndazviona zvechokwadi kuti hechi pakaipa ndotendawo zvakare vatsigiri nenguva yenyu nenzeve dzenyu ndokutendai nekuramba muchitisapota nekuti dai pasina sapoti yenyu kana seredu ringadai risazikane asi marequestos eparedio nemaemails anoya kuna andoratidzwa nemae madjs kuno kuzimbabwe vanhu vakawanda vari kuchema kuti hei vakomana ngavazo kumukemu zvichemo zvenyu takazvinzwa tokutendai chose tatenda mhuri yezimbabwe ndini Ranga Sagombeto mburi yezimbabwe ndinodaira zvangu maitirwa zvakanaka pachirongwa huchi pasina nyuchi mukati mezuva ranhasi rana ndiri kukurukura namugoma Ranga Sagombeto best mubed bridge nenyaya yebasa ndinodaira kuti maitirwa zvakanaka manzwawo kuti vari papi nezvavari kutirongera saka mukuperekedzana nemimbi wedu ndinoda kuti ndirove dzimbo mbiri dzakatedzana ndichatora kanonzi dzinza kubva paalbhamu Kamusambo ndobva ndazorova kanonzi marwei kuti zvityise tobva tafambira pamberi nechiro Ngwa bora mugedhi
Thank you.
Zimbabwe ndiro daira maitirwa zvakanaka nekukurukura kwa nandiri kuita namukoma Ranga Sagombeto. RNK African Sounds kubva pa Bait Bridge apa. Week in week out tinenge tine muimbi weZimbabwe panguva yakafanira muzvichishano pachirongwa pano. Muchirongwa maripo Mafaro chete promotions kukutsvagira vaimbi weZimbabwe. Next weekend tinenge tine gospel artist arikukudzai ndehupi. Kotoita seko DJ Mafaro kukonzereza nzitambane nichijaira nekusangozvana chete. Zvakuitika panapa mhuri yeZimbabwe chikomana Albert Gazi. Chikomana Albert Gazi nevakomana veorchestra mavambo azvo vakabudisa albhamu itsva itsva rinonzi Ruoko Rwashe. Ikanji kutorerai kambo kanonzi Mafaro chete. Mafaro chete kwakukweninzvira kuti vanoda kukukuteza tivasaririra tiutapitapi apa paane mabrindadha chete ikatikanzi kamba Mafaro chete kubva paalbhamu Ruoko Rwazhe Albert Gazi orchestra mawambo azvo itsva itsva albhamu itsva itsva riri kupisa matongoma. Tauya kumafaro, tauya kuzofara, tauya kumafaro, tauya kuzofara, tauya kumafaro, tauya kuzofara, tauya kumafaro, tauya kuzofara. Muda vanhu vese. New release.
Kamba kanonzi mafaro chete nguwe kufara kufa pao pamuruo kuruwaze Leche sao pamufoko na chikumana ubeti gazi ni wakumana ukistra mawambo azo Kukuda ni patenu adapo, juli seze kwa kutize tukweze uko Anzipanda kama mshonga pae, ndinotenda na kutindakara ramba Nguwa ye kufara uita uchizikira, uchita uchizikira, uita uchikwirira, uchikwirira, uchita kukotamira Pauji pasana nyuji, DZ Studios, DJ Mafaro. Down with a round of, down with a round of, 17 minutes to 3, UK time.
warikuzviti sungura president isu president wesungura ivavava ari kumiramira kani mukomana wacho ari kumiramira hanzi sungura president ma district officers isu vanosaruta president Kura mana kita preso ndaka tsikirira ipapo jete ndikupinda pa mboze kuti Imukoma Romi Romi Gaza extra valemba album idzaidza kamba kana nzi nama ina zera Fama nengoma ma
Kanonzi nama inazera kubva paalbum itsva itsva inonzi Boze Kuti. Romy Romeo Gaza nevakomana veExtra valembe. Kwanza anoziva kuti mimba inoita sei ndiyakaitakura vakomana imi. Kunduzuzu kana mai makakosha ana mai makakosha. Vari kubata vese muna DJ Mafaro paZimnet Radio huchi pasina nyuchi. Ndakupedzisa zviri chironga mukati mezvara nhasi ndandi kutaura namukoma Ranga Sagombeto veRNK African Sounds kubva paBate Bridge akungorova zvedu zvotsvedza takadaro muri seisei musakanganwe musakanganwe kutumira mavhotsi enyu fodzimbo dzamoda kuti dzipinde patop 100 ekuti musi wa 1 January 2011 pakubva na 2 pm chinenge chachaya ita kukungurutsa dzese dzamakasarudza dzese dzamakavhotera rega ndipinde papo mekanzi runyararo mukoma potiva mopo ivava very soon in the next two few weeks mnenge muri kuanzwa pana pa live and clear the son of the legendary mukoma Mike Mopo azvana zvawanzwa vakaretire vari kugara zvavo kwarusape kwanzi ndokwavari ngatirovera ngoma dzeana mhuri yangu ayae Isaka chikomana chawo mkoma potifa mopo from Warren Park
Ndikandi tore kambo kanonzi kwedu kubva pa album Runyararo. Wenu kure ndika funga nyanga munoona naenda. Wena kwenu kure ndika funga nyanga munoona naenda. Wena nguwa dzedza papa tungamira tende unoona tasvika.
mboka nonzikedu kuva kuna mkoma Potifa mopo nezinawa in a few weeks, maybe 2-3 weeks ndinenge ndinawo live on air ndakavatira wakanda kutaura nemi kandoda kuti muzotudza kuti kom big data vari kupiko sekuru mopo vari kupi mkoma Mike mopo akadaiwa ina hora mkoma Mafaro dara mazana ya gaire zvake kwa mutare uko mazana ndikati kuenda wakabva kungoita zvokushotoka ukungoti siya tiri pamene totoshaya kuti komuna akazoti siya sei achisingatrovere ngoma iye wakaita take over from dara vane album mairi ndatora album ya first album inonzi runyararo ndoka pakaita kambo kedu kokuvhara chirongwa mukati mezuva ranhasi murezimbabwe ndikende kuzvise kuti next Friday ndinenge ndine gospel artist are best pa South Africa apa mandidzaka ndina kunge ndagadzirisa kuti ndipinde naye pachirongo pana apa asi rega ndikubatise kuti ndinenge ndine gospel artist kubva pa South Africa next week ndinodada nemi muri yeZimbabwe every week week in and week in week out ndinenge tingobatana tichifamba takadaro ndinene kutsigira kwamunoita zvirongwa zvese panapa mozoziva kuti mavhota aramba chiuya mavhota aramba chiuya musi wa 1 January kubva na 2 PM chinenge chatsvaya tinoita kudonedzerai dzama akavhotera dzegore rino nezve kana kune vane mabhizinesi business muri kuda kuti mushambadze kumuri yeZimbabwe we are the best vai vano zviti vari kumberi vai guys takatopfuura kudhara totozosangana navo zvitakudzoka pore Zimbabwe ndatenda zvikuru mufunge zvenyu mwari wenyasha kuitire zvakanaka mwari akatitendera tikasangana zvakare next Friday tinosangana kana pasina zvatibata yeah I promise next week nene gospel artist wechidzimai kana muchiziva vavaimbi vakati wande vechidzimai please refer me naika refer me to them tadiri kuramba tiri one sided dai wakachirongwa chinechi kana nepenyuro inei kutsa rechange station tobata kwese zvakati kataurawoni artist murume toda kutaurawoni artist mudzimai zvichibalansa zvakadaro izvi saka kune any female artist vapotserei kwandiri Mafaro uchipasana nyucha vanotsvaka pa Facebook apo tsvaga kuti shingi Mafaro munondiwana ipapapa mune Zimbabwe ndokutendai nekutsigira kwamaita chirongwa chanhasi kune vachipoza tichange tazochikanda payoutube chirongwa icho chichi kana ku app yedu kupodcast munochiwana nhasi mobile app yedu is still being maintained irombo cleanwa nokuti mavhotsi enyu aichoka ya chokwa na mavhotsi enyu saka tiri kuda kumboona kuti imbo cleanwa kino imbo sotwa asi munogona kuenda via the website mokanda mavhotsi enyu ipapapa ndarova pasi muri yeZimbabwe thank you so much god bless you all and ndinoshuvira kuti muve nekuteerera kwakanaka ndatenda zvikuru bye bye Thank you.